Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani padhis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please don't forget to subscribe and turn on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Badika ndoona vanhu vazhinji vachindibvunza kuti hatirare tanzwa kuti mutauni matsva nemoto, mabvira nemoto. Aiwa, ndakati nyaya ndodzifambira sezvadziri. Musaskipe this video after wapedza kunzwa first update nekuti maupdate ese manyama zvawo. Mutauni muri kunzi matsva umu ndekwaMutare mutauni ndo mabvira emomo nemoto, but chinhu chatsva chakonzeresa kuti munzi mutauni mabvira iEten Leak ndo pabvira ipapo. Saka ungisai kashoot video kachiona pachibvira nemoto. Vanhu vane mubvunzo wekuti why zvinhu zviri kungotsva pasina reason inobuda ipapo isvino yekuti chatsva nemhaka yei. Hapana reason yati yabuda, hapana anza yati yabuda yekuti Eastern Leak yatsva neichi chakonzeresa kuti itsve. Hanzi yangotanga kubvira moto yega kwaMutare mutauni. Ngatimbonei this video. Handisi kuti ndopinda rangu dzakasebvunza china asamba kutora vose uzoona kuti zvakadini. Next update ividhiyo remurume uyo akabata mwana chibharo wake biological son, biological daughter akamubata chibharo. Ambate chibharo musikana uyu akabva aita nhumbu, ndo mutauro wazviri kuitwa ende zviri kunzi ane chirwere chainacho. Soda kuisira vidhiyo ramai vemwana vachichema zvichinzi ndanga ndisingafungire kuti murume wake achapindwa nemweya yaSatani. Uriwo uri kutonga nyaya iyi, ungamupe makore mangani murume uyu ari mujeri? Ngatimbonei this video. Ndakaenda kuchipatara mwana wangu akanzi ane sick. Kwatiri kuti mwana wangu ane sick. Indakarapiwa sick. Kwatiri kuti mwana wangu ane sick. Baba akabvisa mwana wangu mumandara. Vaifamba vakashama mumba. Ndonzi mwana wangu ane mitiziwo. Mwari kani. Take my soul, God. I'm going to die. Baba vamitise zvawo mwana. Ndoarada kutozvara mwana. Vonorara nemwana. Kwanzi hapana nyaya. Why God? Why God? Ndiani we mwana? Murume wangu mirai mami. Mirai. Ngavatise mujeri. Ini ndinoda jeri racho. Ndodzina ini 40 years dzakona 35. Saka dzichimukoti baba vacho. Aiwa. Mai. Anzana mosa baba. Mwana wangu ini weduwe. Ndikaenda kuitito kwaziti na mwana ane sick. Naswari kuti discharge. What are the discharge mwana wangu apwa? Ichisi ikadi. Next update ividhiyo rakaitika kuMbire district ndo kakaitika chiitiko ichichi rekuti muzvipatara muri kushaika mushonga ende zviri kunzi ngativakisei zvipatara kana muchida kuti vanhu vashande nemazvo zvipatara ndazvibakwe kwete kusiya zvakadaro. Much love. This is Bonono Clinic, Ward 14, Mashonaland Central. So this is the ward. Saka problem in this ward is for both men and women, and there's only one bed. So as you can see, we've got a patient. Varipana akavatipa mvumo yekuti vari muvidhiyo. Saka vauyawo semunhu auya kuzobatsirwa. Kana chida kuti vaite examination, hapana previous iripo yekuti mudzimai or murume anga achibatsirwa. Hapana ceiling, as you can see, hapana ceiling iri panapa. If you go this other end, so this is the working area. Ema nurses, they don't have enough PPE for the nurses. Equipment yekuti vachishandisawo vachizvidzivirirawo. Kuno kuseri kuno masink, as you can see, masink, my working area. Mese mashowers ari panapa. Munofanira kuziva zvinhu zvakagadzirwa zvakanaka. Then ceiling mudenga. This is the labor ward. As you can see, we've got one working trolley iri panapa. Tikakwanisa kuwana zvinhu zvokuti vanhu vakasirikana. I'm appealing for help. Kuna vanogona kubatsira, please tinokumbira rubatsiro runobva kwamuri. Thank you very much for the help that you are going to offer. Whether it's a penny or a 1p or $1, I'm just appealing from you, my friends and family out there. Please help us. Thank you.